uchangosvika uchangochibata pabombshell television. Ndokumbirisisawo kuti usubscribe. Nemi ma-returning subscriber vatisvitsa pa10,000 izi ndinongopa kutenda. Dai ndanga ndine mari mese ndaikupai $, because support yamandiratidza yakakosha zvikuru kwazvo sei. Ndichingopinda munyaya yedu, ndisi musingakanganwa futi kuti ndakati tikasvika 10,000 masubscribers, wese ane business rake, whether unotengesa mabhero, unoita sei, izvezvi kuadvertiserwa business rako pabombshell television ine 50% discount wobva waitirwa munyati wako. Tiri papromotion zvedu takadaro. Alright, ndine nyaya ndaya nayo, inyaya inokatyamadza. Rega nditange nekuti maybe nyika yaenda kumawere, because dzimwe nyaya dzatiri kubuditsa, dzimwe nyaya dzatiri kusangana nadzo mumastreets esocial media pakaipa. Ndida kuti mutaure zvamunofunga in the comment section below. Kana ndapedza kunyatsotsanangura nyaya iyi mamiriro ayakaita, ndofunga mukaona mukadzi uyo akaisa mombe pamakumbo, ende pane rimwe picture rine aro riri kumusoroko achitofamba nayo. Mukadzi uyu ari kunzi aingoonekwa ane mombe iyoyi chete. Out of danga rine 25 mombe, iye aingoonekwa ane iyoyi chete, aiigezesa achizorara nayo. So zvakazobuda ndezvekuti akazosvikirwa mumwe musi nevamwewo vanhu zvaanga asingafungire. Kwakutosvikirwa mukadzi ari pakati pekurara nemombe, achitofadzwa nemombe. So guys, daumbonyatsotaura chii chikunyatsoitika munyika yedu yeZimbabwe, because nyaya dzatiinadzo, especially macases ekubayana kwevanhu vachifa nemacases iwaya. Ende pane imwe yatakabva kuburitsa, kana usina kuiona, yaambuya vakabatwa vakarara nemukwasha kumombe. Izvi zvinhu zvokuti pakaipa. So watch out for more stories from us, kuti usasiyiwe nemastories acho. Ndokunge wakasubscribe, ndokunge uchilike mavideos edu nekukomenda. Ndongopa kutenda kune mese munotisapota, mese vatsigiri vedu muri yeZimbabwe nevese vari munyika dzakatikomberedza. Nyaya tinenge tichingochidziunza each and every day, each and every time tinenge tichikupai nyaya pabombshell television. Thank you.